Inini ndinoitwa Ponere Makuyana Ndungu. Ndiri mwana wemukomo wemushakabvu. Handiri. Saka zvimwe zvakadai ngezvinonga zvichitaurwa ngevanhu kuti mudhara washaya vanhu ngavadzose zvinhu zvakadai zvakadai so. Zvinhu zvinotishamisa kuti isusu patakasara kuno mudhara ivo kushaya kwavakaita vanga vakatogara vakataura kare. Munhu wese wanga ane chinhu wanga akaudzwa paakapiwa chinhu chaanacho kuti unofanira kupota achimbodzoka kupamba panapa. Zvisinei nekuti mudhara havasisipo kana kuti vachiripo zvanga zvingori zvakatagara zvakataurwa handiti. Izvi zvinenge zvichiuya nevanhu vasisipo kudai so mudhara zvinhu vanenge vachiuya vachitaura zvavari kuda ivo vanhu. Uchiri right here nekuti aenderere mberi pachake. Umwe unenge atogara aneka kuvhunduka mukati zvakasiyana nezvinenge zvitoripo zvaanenge achifunga munhu nemakuhwa anenge achifamba. Hapana unenge achizviziva zvinenge zvichizwi kudii kugara kwaanhu. Asi mushonga dzese dzine vanhu vanenge vachitenderwa kuti vauye vachiuya vachiona aripo ari kubatsira ndiJabulani Makuyana Ndunge mwana wavo mukomana mukuru. Asi achibatsira kudaro ndinini ndinaye pasaidi tichibatsirana kuti takadaro. Zvekuti izvezvi izvi kutaurira iso aapo iye wambobuda waenda kutaun asi pamwe manje apo anenge achidzoka. Vanenge vasvika vachitaura vachibvunza zvavanoda kubvunza tinopindurana tichibatsirana. Pane vamwe vanouya nedzungu zvekuti unenge abva avhunduka kana kuti sezvaanenge akanyeperwa ndo zvaanenge auya nazvo akasimbana zvokuti asvika panapa tine mapanichimendi tinokwanisa futi kumupa kubudikidza nekureketa kwekutituka kwetinenge teizwa pamaerano nemushonga dzababa edu dzaanenge vichitaura vanhu kuti iye zvazozwi mushonga idzi unodai varipo vakazwi kwai vanozi vanofanirwa kurasha mvura kana kuti kuita sei amen unonge wavo kuti warasa chiibwo zvaunenge warasa iwo zvinhu zvinotoziya kupunda munhu unodya sadza. Asi kana zvarasika wozogara dambudziko raunenge uchasangana naro nekuenda kwenguva kana kwazoshaya nemunhu waunozosvika panapa uchizobvunza ii ndanga ndakadai majenereshen anenge akura apo anenge asiyana. Izvezvi izvi munhu unouya tinenge tichitaura naye achida kubatsirwa achienda mberi zviripo tinenge teiziva kuti takasiya tataurwa kuti chiina mudhara. Aha. Saka pane patiri kuda kuedza kunzwisisa zvakare pekuti ipo vanouya vachibatsirwa muchivabatsira. Saka tingati izvoni kubva sekuru zvavashaya tingati imeme vana vacho muri kukwanisa here kuita basa raiitwa nababa venyu. Ya pari izvi izvi ndivo zvatiri kuita vanenge atosvika tiri kubatsirana navo nemafoni namba achienda navo maripoti vachiunza. Hapana vatatitazwa uri kucomplaina vatiri kubatsira vamuchero vanorwara vanototaura kuti zviri nani zviri kuitika. Saka nyaya yekuti tingazomanikidza munhu kana kuti pamakuhwa anenge azwa zvimwe vacho makuhwa anototangirawo kune vamwe vanhu vakasiyana because kune anobatsirawo munyika. Saka umwe pamwe zvanga zvitovi zvaitovanyimisa mari yechingwa kuva kwamudhara varipo vanhu vasingaendiko. Saka manyepa vanozonyepa vachivanza kutaura munyika. Pamwe inenge iri nyaya yekutsvaga kuti ivo vadii vakwanise kuwanawo vanouya wekusaidi kwavo. Munhu aadani kana achiuya kuno kubatsirwa munhu unozviira ega nedambudziko rake raanenge akatumwa naro kumba kwake kuti azosvika kunoku. Asvika kunoku isusu hatibvunzi zvakawanda. Umwe unokwanisa kutaura kuti ndakarifeiwa kwakare kana ndakambobva Tanzania ndakabva Nigeria kupi kupi. Asi isusu tinenge tisiriko kuNigeria kwaanenge akaenda. Asvika panapa tinenge tichitaura naye sezvatinenge takadzidziswa kuti titaure nemunhu takaita. Muri yeZimbabwe kune vachangotibata pari zvino tiri kuChipinge kumba kwasekuru Mushakabvu sekuru Ndunge apo tiri kutaura nemwana wavo kuti tinzwisise zviri kutaurwa nevanhu vakawandisisa munzvimbo dzakasiyana siyana kuti sekuru Ndunge zvavakashayika vanhu vakanzi ngavauye nezvinhu vasina kuuya nazvo zvaakutovaomera. Saka iye zvino izvi tine mwana wavo ndiye ari kuedza kutitsanangura kuti zviri kufamba sei vari kuendera mberi sei nebasa rakasiyiwa nasekuru. Saka tingade kuziva kwamuri batista imimi ndimani Makuyana Ponere. Ehe, tingade kuziva kubva kwamuri kuti imimi pakati penyu tingati pane here ari kusvikirwa. Zvekusvikirwa zvaizvi hazvinenge zvichiitwa pane anenge achida kubviswa mamhepo kana kuti vanenge vachida kushoperwa nditi. Izvezvi izvi nyaya iripo unenge achida ake zvekushoperwa sinzisa tapedza nezvati kuita zvichivanhu kushayika kwakaita mudhara. Hapana option yekuti panoshoperwa munhu aripo anosvikirwa iye Jabuye ndiye munhu akasiyirwa zvese zvekuti aite basa namudhara. Asi pari zvino izvi munhu achakasvibawo masvibiro akaita achiri kuchema kudai so haasati akwanisa kuti agare pasi ashopera nevanhu.
atina shanji dzekuratidza vanhu kana kurifeya kumwe kwavanokwanisa kuenda kobatsirwa kune dzimwe nyanga dziriko dzinokwanisa kukanda mabhonzo kushopera kwacho kana kucheka zvaunenge uchida kuziya neupenyu hwako handiri asi pana paisizvo zvatinenge tina zvinoti pane maclients amudhara ekare nekare vasina basa nenhango dzekuda kuziya zveupenyu hwavo kana kuti vakatogara vakatoviziya zvakamira sei zvavanenge vachida chinhangwa chavanenge vauyira munhu zvakafanira kuti munhu akasvika ichiti ndakabirwa mombe asvika apa haadi kushoperwa munhu akadaro anenge achitori nechinangwa chaari kuda pamombe dzake ndiyo patinobatsirana naye munhu akadaro sekutaurwa kwatakaita kuti kana munhu asvika ane dambudziko raanenge ataura ramunokwanisa kuti mubatsire zviripo zvakamira sososo zvamunenge muchipa munhu munozotarisira kuona kuti zvaanenge achiunza feedback report yake anenge achiti kudii saka isusu ndo zvatinoita munhu anenge asvika chero ari munyuwani anazvo zvekutaura zvaanenge iziva kuti inini chichemo changu chiri pakati chandotarisira kuti ndibatsirike anenge ari free kutsanangura vaivai vanenge vachidawo kunyengererwa vamwe vanenge akambobva kwavakabva vakajaira mabatsirwo anoitwawo kwavanenge vabva isusu hatimanikidzi tinokwanisa futi kuitawo futi matauro tinoita kuti imi kumubatsira munemu hatikwanisi sezvo munei muchida kunyengererwa kwadambudziko renyu dzokera henyu muende kukwanisa kutsvaga kwamunoda kubatsirika kwacho ndomaitiro asi mabatsiriro atiri kungoita ndiwewawo ekuti kana mudhara aripo ndo zvatiri kungoita zvekuti tinenge tichiteerera nedambudziko rinenge rine munhu pane zvaanenge asvika abva kumba kwake chinangwa chake saka tingati isusu mabatsiro amuri kuita ndeyekuti inini ndikauya ndikataura kuti musoro wangu uri kurwadza ndo zvamunobatsira neni zvirevaini zvisingade kuti mutange mambo shopera kuti izvozvo izvo zvichaitika pamberi panoteera pa tingati kana kupfuura pana agasi zvinenge zvapera kugadziriswa zvevanhu zvese zvaunganidzwa so zvekuzoti kana vanenge vachida vauya kubatsirika kushoperwa panapa vanenge vachisvika vachitaura nyaya dzavanenge vachida kusiyana siyana kwemadambudziko muwari aha ameno tingati pane rimwe zveshoko rekuti sekuru vari vapenyu vaipa vanhu zvikwambo ichokwadi here sekuru zvekuti chikwambo vaipa munhu hapana kumbobvira vapa munhu kana nyoka kana chii nyaya iripo ngekuti ivo vaikupa zvinhu zvavanenge vakupa zvinhu zvavakadzidziswa kwavakabva kuchikoro kwavo ndizvozvo zvavakasiya vangotaura kuti zvinhu zvevapa izvi zvakamira so zvinoitika sososo madzidzisiro avo vakaita kuti isusu tikwanise kusara tichibatsirana nehama nemashamwari edu anenge achisara achizosvika panapa ndizvozvo zvatinenge tichimbira zvekuti paipiwa munhu chikwambo kana panopiwa munhu chikwambo kunyepa kuya kuya zvekuti iwo zvekuti unenge uchida chikwambo zvinenge zvichifamba zvitaurwa mumarodhi nezvaunozosangana nazvo wasvika panapo kana wabhowa rifeiwa unoona zvakasiyana because izvozvozvo ukasvika panapo utaura kuti uri kuda zvechikwambo izvozvo pamwe hazvishamisi kuti tinokwanisa kutokutaura kuti hatizvikwanisi tichiziva maitiro atinoda kuita isusu because iwo unenge wakutidzidzisa kana kusvika kuti tuma zvekuita kuti ndauya panapa ndiuda chikwambo chero vanyambouya wati une mari yakafanana nehalf pay ya purezidendi kana kuita sei hatibvumi because handizvo zvatakasiyirwa izvozvo takasiyirwa kuti tibatsire vanhu vanenge ataura zvinonozwika zvana zvikwambo kwambo kana kuita sei izvo zvinenge zvichida munhu unenge achiziva kuti chikwambo chaakapiwa chacho wakabva nacho chakakwana bhegi rakaita sei kana zvinhu zvakaita sei zvaanenge akapiwa unenge ari munhu unenge ari kutaura zvaanenge achiziva saka tichitora pamataura amaita zvinoreva izvo kuti hatingati sekuru vakashayika basa ravo riri kuendera mberi sekuru vakashayika hongu basa ravo riri kuenderera mberi vanhu varwere vavo vekare nekare asvika zvinonyatsa kuti titi zvinhu zvatakasiyirwa kuti tizovabatsira zviripo tapedza tomuti kana kuti hatisi kubatsira iye munhu unenge ari kutaura kuti kwandabva kure soso madambudziko angu andinawo ndeaya isusu zvekuti aite takasiyira tataurirwa hatimunyimi munhu tinomubatsira ndo paanozoti kana aenda ndiye unotipa ripoti zvinhu zvake zvinofamba sei pane imwe nhau zvakare yatinonzwa isusu sevanhu venhau tinodhila nemakuhwa tinonzwa kuti sekuru vaive nedzimotokari dzakawanda zvikuru uyezve imi vana vacho hamusi kudzishandisa ichokwadi here kudzishandisa tinodzishandisa but hazvirevi kutika ini ndakaneta kudraiva munhu oda kungondiona parodi everyday ndine motokari ndiienda kwandiri kuenda kana ndichibva zvinenge zvichirema kuti woti iwo chero une hembe dzakawanda pano paungapfeka wodrop rese here mumba nekuti une mbatya dzakawandisa unofanira kuti udzisenzese upfeke hembe dzo idzodzo kana kuti everyday upfeke 10 masutu zvinobuda here
Mota ziripo dzakawandisa ya dresses kana kupinge kune ma stand mairi akangozara kuti nemota sevakaita pano asi nyaya iripo ndiyo kuti tinenge tichishandisa mashandisiro etinenge tichikwanisa kuti tinoda kusimudza iyi toda kusimudza because kune fuel dzacho dziri kunetsa dzimwe mbiri dzekare dzine kumira 20 liters panapa nepa tia po unenge watopera basa saka tinenge tichishandisa tichiziva zvatiri kuita. Chero iya aripo mudara wacho tanga tisingango dzishandise futi zvekumhanya futi akatarisa ara chero aripo ngenyaya kutoziva kuti zvinhu zvinoda mari dzekuti kana takutandara tutamba nadzo takadii. Nhasi uno muri weZimbabwe vari kuda kubatsirwa vaita manje noshaka kuita sekuru ndunge ndisina kubatsirwa zvatopera saka nderipi shoko ramuda kuvaudza kuti vazive kuti zvakadii. Hai shoko ratiri kuda kuudza hama nemashamu mari ari munyika ngerekuti kana pane unenge ane dambudziko wakasununguka kuya kusvika kuno kutaura dambudziko rake zvinhu zvake zviripo zvaanenge asvika achitaura ndizvo zvatinobatsirana naye tichitarisira kuti tizoona mhinduro yake yezvichemo zvake kuti zvinenge zvasvikira papa isusu chatinenge tichiita ngechekuti tinenge tichida kuti tirwisane neurwere munhu paunenge uri chaanenge ari kuvavarira kuti chibudesa ichocho vanhu vanga vachizoda havo kutaura zvakawanda nekuti mudhara wafa izvo zvinhu zvatakabvira kare chero iye mudhara achiripo tichingovizwa achimbozwi pamwe wachinja wakuda kunamata mudhara dzokai nezvinhu vamwe vachitobva vachimhanya kwekusvika pano mudhara vachipindurana naye mhezvo vachakatarisana naye aripo achitaura zvaanoda mudhara kuti ini ndakagara pano kana iwo wauya uchiti wazwa kuti ndaakunamata unoda kudzosera chinhu unza ndichisapo achinesi chinhu chakadai ngechi otoesa pasaidi asi unenge unefaindi yavanotokuripisa ipapo because iwo kuti uperekedze mwana wavanhu kumusha kwake panenge pachitodiwa zvibereka zvekuti usvike naro kuti ndaunza mwana wenyu kana kuti watadza kurima kana watadza kuita sei kumba kwako hatingoiti kuti wasvika uchitaura kuti ndaperekedza tokusiya because tikasakupani chatakadaro dambudziko rinozosara kwawe kana kuti kwatiri isusu because zvinhu zviya zviya hazvina munhu unotonga zvinhu zvichisiyana nemushonga wacho waunawo pane mumwe unonge akapuhwa kuchika mudumbu ukazwi uende udzose unoudzosa papi mushonga wakaita sei because mushonga dzaipuwa vanhu panapa dzakasiyana umwe unokwanisa kuiswa muropa wochekerwa nyora umwe unokwanisa kuudyiswa zvakasiyana siyana zvinoitika nekuti mabatsiriko anenge aita munhu saka pane vanoti tinodzosa munhu unenge anacho pamuoko chera muhomwe kwete unenge akachidya kana chakaiswa muropa achidzokeki andiri mwapasi ko vamwezve vanotizvo pakazoshayika sekuru vanga vakuzviziva kuti vakufa ichokwadere munhu kana watorwadziwa mwiri wako unenge uchitozvizwa kuti apa maremererwa andaita chasviki kukuri. Rimwe shoko rinotaura kuti pakanaya mvura yecyclone hanzi cyclone inoenda nemunhu mukuru tingati pane kudyidzana here kuripo kwerufu rwasekuru nekuya kwakaita cyclone idai tinokwanisa kuti hazvina kudyidzana kana kuti zvinyako cyclone yakatanga yaita mudhara akazotoshayika cyclone yabva kuita ndofunga yanga yatoona newiki kana zvekuzi 2 weeks yaita saka kuti titaurei kwacyclone yaifambidzana namudhara kana kuti zvakadai pane macyclone akawanda akamboitika vanhu kumashure akafanana nacyclone Jafet cyclone Helene akaitika tisingazivi kuti aifambidzana nevanhu vangani kana vanhu vakuru vakaita sei because zvemunyika ka zvinhu zvakawanda zvinenge zvakangochengetedza nyika zvatisingaoni zvatisingazivi nekuti zvinonzi izvoni hanzi sekuru upenyu hwahongo wakaiswa mariwa makomo saka mvura payakanaya mariwa achidonha sekunobva wazviziva kuti mariwa wangu adonha saka vanga vakutoziva kuti vaakufa zvemumastreet mumalocation yazvo zvona hazvisi zvinhu zvekuti tingaitira nazvo nhara because munogadzirwa masoko manje mumalocation kunokuku kuchi vanhu hatina zvetinofamba futi tichiita zvekuti kwazive chokwadi chiripo chakamira so kana kuti tinenge tichida kuti tijoinane nenyika kutaura zvinenge zvichiitika pamusha vedu handizvo zvemariva aiteiwa makomo izvi havisizvo zvega zvatakazwa pamaererano nekushayika kwamudhara
zvakawanda zvimwe zvikazi kwaita sei kwaputika dhamu rakadai zvimwe tichiradzwa zvinhu zvisina kana nepicture yekuti chii zvozwi zvinhu zvasara murodhi munhu wacho atiza kuzviperekedza kwandunge zvazodai isusu zvichitongotigutisa vhese zvakadai. Media, take new to another level.